Kana usina kucheneswa, chinzwa ndikutaurire, hapana favor, haumuonishe, full stop. Jesu Kristo akatimirira ikoko pa Calvary. Glory to God. Na uchida kunoona Mwari chete, unofanira kudzurwa mudzi uyu wechitema, kucheneswa. Kana uino utsvene, listen my brother, piwa mvumo yokuona Ishe. Kushambidzwa kwako kwakakutokumirira iko zvino. Kunze kwabwo utsvene hakuna munhu uchaona Ishe. Asi iwe shamwari, Jesu hazouyi kwauri, anoda iwe. Budira kwaari. Let's go brother. Yes, vanobudira kwaari nasi vachawana shambidzo nasi. Tunatswe, ndiko kwaakafira akaparadza ropa rake kuti avaite vatsvene. Yes, zvinoitwa nasi. Chibuda nasi, budira kunze kwemisasa. Simuka, ubudire kwaari kunze kwemisasa. Yeah.
Tinokugamuchirai masikati ano, hama vadiwa. Tadai kusangana pashumiro yemasikati ano. Tisati tapfuurira mberi, ngatitsinzinei tose tinamate. Tinokutendai Baba nenguva ino yatawana muponesi yokuti tipinde shumiro yemasikati ano. Tinokumbira mutiropafadze Baba. Zarurai moyo yedu tinzwe shoko renyu richitaurwa. Kuti kana Baba muchitaura pakati pedu tikunzwei mambo wangu. Tipei nzeve dzokunzwa shoko renyu. Ishe wangu shoko renyu Baba ritinatse, ritishambidze, tifanire denga. Tinokumbira Baba mutambandudze ruoko rwenyu, murisimbise shoko renyu nezviratidzo nemabasa makuru anotevera. Ishe tinokumbira mubereke kutsva, muchenese, muombeke namasimba omweya mutsvene, mupodze vose vanorwara. Chiitai mabasa makuru, zvizhinji Baba zvakanyorwa murugwaro rwenyu. Zvishamiso tizvione Baba mumazuva edu, zvichibudikidza neshoko renyu. Tatenda Baba, ropafadzai vose vakateerera nenguva ino, zita renyu rirumbidzwe Ishe Jesu. Takumbira zvose izvi nokutenda, nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Hama dzinodikanwa, tinotenda Ishe wadai kutiunganidza zvekare masikati ano. Hei nguva yakanaka yatapuwa naMwari. Haleluya. Tinotenda Mwari neshoko ratawana mangwanani apo patanzwa pamusoro penyaya yokucheneswa. Chinova chinhanho chechipiri kana munhu achinge atendeuka akaberekwa kutsva neropa raShe wedu Jesu Kristu. Anopfuurira mberi odzurwa mudzi wechitema. Basa iroro rekudzurwa kwemudzi wechitema rinonzi kucheneswa. Haleluya. Tinotenda Mwari nedzidziso iyevhangeri. Dzidziso inoita kuti munhu ave neukama naMwari. Haleluya. Nokuti utsvene kana kuti kucheneswa kunobvisa mudzi wechivi, kunobvisa mudzi wechitema chaAdamu, chinodzurwa kubva mukati memunhu. Munhu wodzoserwa umwari. Haleluya. Wozova zvino hama yaMwari nekuda kwokutodza Mwari nenzira youtsvene. Zita raShe ngaritendwe. Zvose izvi hama dzinodikanwa zvaitwa naMwari. Haleluya. Mwari vanoda chose kuti iwe naMwari muyanane. Haleluya. Zita raShe ngaritendwe. Tarisai kukura rorudo rwaMwari hama dzinodikanwa, kuti Mwari ave neukama nechisikwa chinonzi munhu. Zita raShe ngaritendwe. Zvino masikati ano ngatidzokerei paya pataverenga mangwanani mutsamba yaPeter wokutanga chapter 1. Tose ngatishandei, titore mabhaibheri edu tidzidze kubva mushoko raMwari. Haleluya. 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1 verse 13. Titangire ipapo. 1 Peter chapter 1 titangire pa verse 13. Musoro wenyaya ipapo unoti ivai vatsvene. Haleluya. Verse 13. Saka zvisungei zviuno zvendangariro dzenyu musvinure, mutarire nemoyo wose kunyasha dzamuchazopiwa pakuonekwa kwaJesu Kristu. Muve savana vanoteerera, musingaenzanisi mufambiro wenyu nokuchiva kwakare pakusaziva kwenyu. Asi saiye mutsvene wakakudanai, nemivo mumene muve vatsvene pamufambiro wenyu wose. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Haleluya. Heri shoko raMwari ratiri kunzwa rinotishamisa kwazvo. Mwari vari kutitaurira panapa kuti verse 13. Saka zvisungei zviuno zvendangariro dzenyu, musvinure,
mutarire nemoyo wose kunyasha dzamuchazopiwa pakuonekwa kwaJesu Kristu. Mukristu mumwe nomumwe, mushumiri nomunamati mumwe nomumwe anofanira kusunga zviuno zvendangariro dzake, asvinure. Uriona nemamwe mashoko Mwari varuda kuti tipepuke. Yes, tipepuke pakunamata kwedu, tisvinure tisakotsira. Inguva yokutarisa. Haleluya. Inguva yokusvinura ishi. Tichitarisa nyasha dzatichazopiwa pakuonekwa kwaShe wedu Jesu Kristu. Nokuti Ishe Jesu vari pedyo. Jesu unouyazve. Magwaro nezviprofita zvazadzisika. Shoko iri rasimbiswa. Hongu nezvimwe zviprofita zvazadzisika. Pamazuva edu tazviona zvakanyorwa. Glory to God. Mwari ataura, Mwari azadzisa shoko rake, zvaanotaura zvinoitika. Zviro kwazvo Ishe Jesu wava pedyo. Saka mukristu mumwe nomumwe, mwana waMwari mumwe nomumwe, ngaasimuke, asunge chivundo chake, asvinure. Haleluya. Pasava nomukristu anobata chikristu chake ziyeke. No. Usatamba nenguva hama yangu. Inguva yekubatisisa chauinacho ichocho. Kuti parege kuva nemunhu unokutorera korona yako. Ona kuipa kwenyika zvino. Satani abudirawo kunyika. Ari kuda kurasisa makristu korona dzavo. Chenjera. Heri shoko raMwari riri kutimutsa panapa kuti tisvinure. Haleluya. Mukristu svinura. Pepuka. Sunga zviuno zvako, ndizvo zvinotaura Ishe. Inguva yekutarira kumusoro, Jesu ave pamukova. Nokukurumidza wamandaitarira, vatsvene vachabvutwa. Haleluya. Tiri kutarisira nguva idzodzo. Kana vobvutwa vatsvene, hanzi panapa. Pane nyasha dzatichapiwa ipapo pakuonekwa kwaJesu Kristu. Haleluya. Ini ndinodzida nyasha idzodzo, ndinovimba newe unodzida hama yangu. Glory to God. Hanzi panapa muve savana vanoteerera, musingaenzanisi mufambiro wenyu nokuchiva kwakare pakusaziva kwenyu. Mufambiro wedu wazvino zvatave muna Kristu. Saka kana munhu ave muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuvura, tarira zvose zvava zvitsva. Hanzi panapa mufambiro wedu wazvino usafanana nemufambiro wedu wakare. Nokuti kuzvivi takafa, tiri makuva, kuzvivi tiri zvitunha, asi tararamiswa muna Kristu. Zita raShe ngaritendwe. Tave vapenyu zvino munyika yekuberekwa kutsva. Haleluya. Tave kurarama munaShe. Ndosaka upenyu hwedu hunofanira kusiyana newatairarama kare, tisati tasangana nenyasha dzaMwari, tisati taberekwa kutsva. Zvino zvataberekwa kutsva, chinzwai manje paverse 15. Asi saiye mutsvene wakakudanai nemiwo mumene muve vatsvene pamufambiro wenyu wose. Amen. Nemiwo muve vatsvene pamufambiro wenyu wose. Amen. Mufambiro wejaya unofanira kuva mutsvene. Mufambiro womusikana unofanira kuva mutsvene. Mufambiro wababa namai vanofanira kufamba nomufambiro mutsvene. Haleluya. Unoona, wakatidana uyu ndiMwari, Mwari mutsvene. Denga idzvene. Glory to God. Paradise itsvene. Nzira dzegoridhe itsvene mumusha waMwari. Nyika yekudenga itsvene. Haleluya. Nyika itsva itsvene. Zita raShe ngaritendwe. Saka vadanwa ava nenzira yokuberekwa kutsva, vadaira rudano, vakatendeuka kubva kuzvivi zvavo, vanofanira kuva vatsvene. Yes. Zvinobvira hama kuti munhu ave mutsvene ari pano panyika.
zvinobvira neropa raJesu weNazareta. Haleluya. Mumwe nomumwe wakaberekwa kutsva anofanira kupfuurira mberi, asvike zvino pachinhano chechipiri chichamugonesa kuti ave mutsvene. Wakaberekwa kutsva ngapfuurire mberi, asamira ipapo. Iwe ukanganirwa zvive, iwe simuka zvino, pfuurira mberi. Pane zviripo pamberi apa, chinhano chechipiri, haleluya, chinova ndechekucheneswa kwemwoyo. Amen. Kudzurwa kwemudzi wechivi uri mukati memunhu. Chivi chaAdhamu, chivi chamavambo, chiya chinoti munhu achiberekwa anoberekwa ainacho mumwoyo make. Kana munhu achiberekwa, mwana achiberekwa muno munyika, anoberekwa aine mudzi wechivi. Mudzi uya hausi wake, kana kuti hachisi chivi chaakaita iye nemaoko ake, asi mudzi wechivi. Uya mudzi waAdhamu uya ndiwo manje unozomudzidzisa kuba, ndiwo unozomudzidzisa nhema, unozomupa hasha, unozomupa kupopota, wozomudzidzisa neupombwe, unomudzidzisa nekutora barika, unomudzidzisa nhema. Mudzi uya ndiyo mviro yechitema. Pakuberekwa kutsva, munhu unokanganirwa zvivi zvaakaita nemaoko ake. Asi zvino pakucheneswa, chinova chinhano chechipiri pakunamata Mwari uku, pakushumira Mwari uku, kana kuti panzira yehutsvene iyi, chinhano chechipiri chinofanira kuti chitore nzvimbo mukati memwoyo wemunhu. Ichi chivi ichi chemavambo, chivi chaAdhamu, hachikanganwirwe hachiregererwi kwete, asi chinonatswa. Zita raShe ngaritendwe. Jesu Kristu weNazareta neropa rake rakateuka pamuchinjikwa, wakafira kuti pave nekanganwiro yezvivi. Glory to God. Futi rinopfuurira mberi ropa raJesu, ronatsa moyo zvino. Chiito ichocho chekunatswa kwemwoyo chinonzi kucheneswa. Glory to God. Chinhano chinokosha, hama inodikanwa. Munhu anoti kana aberekwa kutsva, achitapirirwa nekuberekwa kutsva, nomufaro wedenga wazadza moyo wake, anofanira kupfuurira mberi. Semwana mucheche anoti aberekwa, anotarisirwa kuti akure. Kukura kwako iwe muzvarwa waberekwa kutsva, kusvikirira pachinhano ichi chekucheneswa. Haleluya. Kana moyo wako uzere mufaro iwoyo wokuberekwa kutsva, ndinokukumbira nhasi masikati, pane zvachakasarira chaMwari. Usafarira chete kuberekwa kutsva chete. There is still some more deeper things of God. Unofanira kupfuurira mberi, usvike pachinhano chekucheneswa moyo. Haleluya. Moyo wako ukacheneswa, uchakwanisa kurarama upenyu hutsvene. Kucheneswa kwemoyo kunosakisa kuti, kana kuti kunobereka zvibereko zvohutsvene. Kucheneswa kunoita kuti ukwanise kurarama upenyu hutsvene, nokuti mudzi wechivi unenge wabuda mukati memwoyo wako. Munhu kana achiberekwa, hama, ane mudzi iwoyo. Hapana munhu anoberekwa asina mudzi wechitema. Munhu wese panyika, munhu wese akaberekwa nemukadzi kunze kwaShe wedu Jesu Kristu, munhu wese akaberekwa nemukadzi ane mudzi wechitema. Pakuberekwa kutsva, zvivi zvake zvinodzimwa.
zvinoregererwa. Asi pakucheneswa, chinhano ichi chechipiri, mudzi uya wechivi manje wogoborwa, glory to God, wobviswa mukati meupenyu hwemunhu, wobvisa mukati memweya wemunhu. Mumwoyo make mweya mosara musina chinhu chechitema, kana kuti kusina chinhu chinomutuma kuti itachitema. Nzara yechitema, haleluya, inopera. Nyota yezvitema inogungwa. Unoziva chinoti tadza chinopera, nokuti taproot yezvivi inodzurwa. Glory to God. Nebasa iri rokucheneswa kwomwoyo, zita raShe ngaritendwe. Unaona, pakuwa kwaAdhamu paya pakakanganisika paya, ndosaka nyika nanhasi iri muchitema. Nyika yakapararira paya, chitema chikapararira, vanhu vakaberekwa vakawa. Adhamu achisikwa naMwari, wakasikwa aine umwari mukati, akatodzana naMwari. Asi akati afa umwari, akati afa mumweya, umwari wakawa. Umwari hukamusiya. Ndosaka paya Mwari asvika achimutsvaka zuva rakudoka paya, panguva dzavaisangana naMwari. Adhamu akatiza akanohwanda seri kwemakwenzi, nokuti angabata chitema. Kudyidzana naMwari, connection yanga yagurika, umwari hwatiza. Ndosaka akanohwanda seri kwemakwenzi achiti ndanzwa izwi renyu ndikatya. Unoona, munhu kana aine chitema hagoni kusangana naMwari. Zvino hama yangu, Mwari zvaati anotidanira kuti tive vatsvene, zvaatidana iye ari mutsvene. Yes my brother, unotsvaka kucheneswa. Unoda kunoona Mwari? Yes, unofanira kucheneswa. Chinhano ichi chinokosha, mwana waMwari. Kana uchida kunoona Mwari chete, unofanira kudzurwa mudzi uyu wechitema. Ngatimboverenga ipapo uone kuti Adhamu nyaya yakaitika iyi inorwadza sei. Verenga pana Genesis, pataverenga paya mangwanani. Genesis chapter 5 verse 3. Genesis chapter 5 verse 3. Hallelujah. Ngatimanye itisvike ipapo, hama dzinodikanwa, tichitaura pamusoro penyaya ichi inokosha, nyaya yekucheneswa kwomwoyo. Mudzi wechivi unofanira kudzurwa uchibva mumunhu. Verse 3. Adhamu wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Seti. Adhamu akasikwa nomufananidzo waMwari. Zvirimo Genesis chapter 1, ngativerenge verse 26. Genesis chapter 1, tiverenge verse 26. Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Mark that. Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Tanzwisisa ipapo. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Munhu hafanani naMwari pachiso, nepahuma, nemhino, nemiromo. Umwari hwaMwari, Mwari akamumedurira Adhamu akauisa mukati mwake. Ndosaka Mwari aitodzika kuenda kubindu reEdheni kunokurukura nehama yake Adhamu, nokuti anga aine ukama naMwari, aine umwari. Mwari akamusika akafanana naye, akatodzana naMwari.
Asi Adam paakatyora mutemo waMwari, paakadarika mashoko aMwari, akatadzira Mwari. Paakatadzira Mwari ipapo, kufanana naMwari kwakaenda, kutodza Mwari kwakabuda, uMwari hukamusiya. Adhamu akasara azvifananira iye ega, kufanana naMwari kusisipo. Mufananidzo waMwari waakasikwa nawo waienda. Hezvi zvinosiririsa zvino zvatiri kunzwa paverse 5 achibereka vana Adhamu. Hanzi Adhamu akagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, kwete wakafanana naMwari, wakafanana naye Adhamu, kwete kufanana naye necomplexion nemhino nemalips, asi kufanana naye pachimiro chemoyo. It's the spiritual aspect that we are talking about here. God is showing us the depravity of man, that after man fell, the image of God, God's nature that God had put in man, departed. Munhu akasara zvino asisina umwari, ndobva abereka vana vakafanana naye vasina umwari, vakatodza iye. Adhamu asina umwari, haasisina umwari, haasisiri mwari, adzingwa futi nekubindura Eden, nokuti asisina umwari akadzingwa. Unoona, there is a great void here in the life of a human being. Pakatadza munhu, Mwari akamusiya man, akasara manje akasara ari munhu mumbishi, munhu akugona kutuka, munhu akugona kureva, ane chiki, ane hasha, uyu akugona kupomba, nokuti umwari hausisina. Ndosaka zvino vanhu vachinzi ngavatendeuke, vari kutendeuka pamabasa avadzidziswa nemudzi waSatani, mudzi uyu wekutadza uyu. Hanzi tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, zvawakaita nemaoko ako zvidzimwe. Then zvinodzimwa nekuberekwa kutsva. Kana waberekwa kutsva zvino, panotsvakika kuti pave nekudzoserwa, zita raShe ngaritendwe, pave nerestoration of that godly nature in a human being, and the process yacho inonzi kucheneswa, zita raShe ngaritendwe. Kuchigoborwa mudzi wechitema unozadzwa neutsvene waMwari. Hallelujah. Necha yaMwari inodzoserwa mukati mako, hama inodikanwa, ndipo pauchararama upenyu utsvene manje. Glory to God. Zvisingabviri kunyika zvinobvira kuna Mwari, zvisingabviri kuvanhu zvinobvira kuna Mwari. Yes, munhu anogona kurarama pano panyika asingachatadzi nesimba rinowanikwa pazvinhano izvi zvatiri kutaura panapa. Kutanga kwa kutsva unopiwa simba rokuti uve mwana waMwari. Kechipiri unofanira kuti ucheneswe moyo. Kana wacheneswa moyo, ndipo pauchava nezvibereko zvitsvene. Hallelujah. Nature yaMwari inodzokera mukati mako. My brother, izvi unozvitsvaka izvi, unoda kunoona Mwari, unofanira kuitwa mutsvene. Munhu anofanira kutanga waberekwa kutsva, ndiko kuti akwanise kuti atsvake kucheneswa. Hallelujah. Terera unzwi tichiri ipapo futi, tarisa apa nenzira Mwari yaakaita sungano naAbraham, achitaura naye pamusoro pebasa rekudzingiswa kwevanakomana vose vaiberekwa mukati meimba yake. Ngativerenge pana Genesis chapter 17 verse 12. Tose nekukurumidza. Genesis 17 verse 12. Mwanakomana una mazuva masere pakati penyu ngaadzingiswe. Mukomana mumwe nomumwe pamarudzi enyu, kana akazvarwa mumba. Uri kunzwa?
kana akatengwa nemari kuvatorwa vapi navapi vasati vari vavana vako. Uri kuzwa here hama yangu kuti mwanakomana akaberekwa mumba mako chete, akazvarwa mumba mako, anofanira kudzingiswa shure kwemazuva masere, anofanira kudzingiswa. Kudzingiswa uku Mwari anoti itenderano, isungano yake naAbhurahama kuti vose vanoberekwa mumba ishi, vanoberekwa vachizvarwa chaAbhurahama, vanofanira kudzingiswa. Munhu anofanira aberekwa first. Glory to God. Kana aberekwa, uri kunzwa hama, anotanga adini? Aberekwa. Kana aberekwa, chinotevera manje shure kwemazuva masere, anofanira kuti adini? Adzingiswe. Uyabona ke? Zvinhu izvi zvinoteverana. Ndosaka zvinokosha kuti kana munhu atendeuka akaberekwa kutsva, asagara mazuva akareba kana kuti nguva yakareba asina kucheneswa. My brother, unofanira kuti kana waberekwa kutsva upfuurira mberi, usarambira pakuberekwa kutsva chete, asi nenyasha dzaMwari. Glory to God. Pfuurira mberi nokukurumidza, tsvaka chinonzi kucheneswa, chinano chechipiri ichi. Chinokosha hamangu, kunodzurwa mudzi wechitema, munhu asare azere utsvene hwaMwari. Kana wacheneswa, unozadzwa nomufaro wedenga. Zita raShe ngaritendwe. Hallelujah. Yes, kunopinda rugare mukati memwoyo. Hallelujah. Unoziva rugare rwedenga runozadza mwoyo wangu. Glory to Jesus. Tinomutenda Mwari wakatirongera zvinhu izvi, kuti nezvinhano izvi tisvikirire pakukwaniswa pamweya. Hallelujah. Tishumire Mwari, tiine ukama naMwari. Hallelujah. Tiine tairo mhenyu yokuti tichanoona Mwari one day. Hallelujah. Glory to God. Yes, tichamuona Mwari nerimwe zuva, nekuda kwenyasha idzi dzataitirwa naMwari, dzekusangana nevhangeri simba raMwari rokuponesa ani nani unotenda. Kana waponeswa, tataurirwa nenyasha dzaMwari kuti brother, pfuurira mberi, mama, pfuurira mberi, tsvaka chinhano chinotevera, nokuti waberekwa ka. Zvawaberekwa, waberekerwa mumba yaAbhurahama, nokuti maKristu ose panyika, ose maKristu ose vana vaAbhurahama nokutenda. Zvino kana waberekwa kutsva chete, watove mwana waAbhurahama. Chinotevera mwana waAbhurahama, teerera unzwe, iwe mwana waAbhurahama waberekwa kutsva, chinotevera kudzingiswa. Right. Chinotevera kudini? Kudzingiswa. Kudzingiswa kwemwoyo. Verenga manje pana Deuteronomy, unzwe murayiro waMwari. Deuteronomy chapter 30. Mwari ngaakuropafadze hama, iwe mwana waAbhurahama. Hallelujah. Usati wacheneswa, ndinokukumbira nhasi, zvipire kuna Mwari. Uchacheneswa, ungadzingiswa nhasi pashumiro iyo inoso. Hallelujah. Zvivimbiso zvaMwari izvi, sungano yaMwari, chitenderano chaMwari naAbhurahama. Glory to God. Chinoitwa pavana vaberekwa. Glory to Jesus. Waberekwa anofanira kudzingiswa. Deuteronomy chapter 30, tiverenge verse 6. Zvanzi neshoko raMwari: Jehovha Mwari wako uchadzingisa moyo wako nemoyo yavana vako, kuti ude Jehovha Mwari wako nomoyo wako wose, nomweya wako wose, kuti urarame. Hallelujah. Uri kunzwa? Kudzingiswa kwenyama kwainongedzwa kudzingiswa kwemweya kuri kutaurwa panapa. Kudzingiswa kwanga kuchidzi kuitwe panyama, asi yaiva nongedza munhu webasa rinoitwa mumoyo wemunhu aberekwa muimba yaMwari. Glory to God. Zvinoshamisa izvi. Tinomutenda Mwari nokuti zarurira izvi zvinhu izvi. Tinotenda nenyasha idzodzi kuti mweya waMwari utisvitse pakucheneswa kwezvokwadi. Glory to Jesus. Basa iri hama rinofanira kuitika. Unofanira kubviswa mudzi uyu unovava.
unofanira kubviswa mudzi wechitema uyu, unofanira kubviswa, udzurwe mudzi waAdhamu uyu. Ndiwo unosakisa kuti utadze, ndiwo unotuma kuita zvakaipa. Hapana munhu anodzidzisa vana vake kutadza, hapana. Asi mudzi uyu uri mukati mekamwana kaduku so, kari mumaoko so, kachiyamwa zamu ramai vake. Ukakanonokera nezamu iroro, maiwe, panomuka noise mumaoko ako so. Iko kari kacheche kasati kambogona nekutaura. Asi nemhaka yokuti mukati merushiye irworwo mune mudzi wechitema. Mai mukanonoka kuvhura browse renyu kuti mumupe zamu, I'm telling you, panomuka hondo pamaoko enyu ipapo. Kanoraha mwana kakabe kaite sekwakakonye mumaoko enyu so. Mwana asvetuke, mwana uruke maoko ako so, ukasambata anowira pasi, orovererwa pasi apa. Nekuda kwehasha dzadzidza dzichibva mumoyo make, dzichibva mumudzi uyu. Hama inodikana, unofanira kucheneswa. Ona nyasha dzauri kuvhurirwa naMwari. Glory to God. Iwe wakaberekwa kutsva, tarira nyasha dzaMwari. Mwari anoda kuti ukure munyasha dzake. This is wonderful. God is interested in your spiritual development. Mwari anoda ukure mumweya, mundikane wangu. Nasi masikati so pfurira mberi. Glory to Jesus. Tsvaka chinhano chekucheneswa. Udzurwe mudzi uyu usingadikanwe uyu. Zvako zvivi zvinoregererwa pakuberekwa kutsva, asi mudzi wechivi unobviswa nokucheneswa. Yes, zvatanzwa mangwanani, tataurirwa nyaya inoshamisa. Zvanzi panapa, kuberekwa kutsva kwakafanana nokutema muti. Ukatema muti, panosara chigutsa apa. Asi muti watemwa uya unofa. Mashizha acho nemasanzu acho zvese zvinofa, all right. Asi chigutsa ichi, kana mvura ikanaya chikasiyiwa chiri papapo, chinotunga futi. Uruona, inhambo iyoyo, iproblem iyoyo. Ndo zvakaita mudzi wechitema uyu. Mabasa ako iwe, zvitema zvawakaita nemaoko ako, nepfungwa dzako, nemaziso, nemoyo, wakaita iwe zvivi zvako. Chinzwa, kuba, nema, huroi, usatanisti, mabasa ose erima, all right. Zvinoregererwa pakuberekwa kutsva. Zvinofana nemuti unotemwa pakuberekwa kutsva, asi panosara chigutsa ichi. Ichocho manje ndicho chinofanira kudzurwa manje. Chigutsa ichi chinofanira kudini? Kudzurwa. Chikasadzurwa, brother, chinokunetsa muchiKristu chako. Uchava nedambudziko rekumukirwa nezvinhu zvawakabva kwazviri. Moyo wako unokutuma chagoni uchiita basa rekuzvidzora kuti ndakaberekwa kutsva ini, asi hasha idzi chitimbuka mukati umu. Asi kuti uve nerunyararo, zita raShe ngaritendwe. Mwari akuitira nzira, hama yangu, yekuti akupe rugare mumwoyo mako nebasa rekucheneswa. Haleluya! Mwari unokuda. Pfuurira mberi utsvake kucheneswa mumwoyo. Ndizvo zvinotaura Jesu. Hama yangu, already there is provision for you in the mercies of God. Hallelujah. God's plan of salvation includes your sanctification, my brother. This is glorious. Hallelujah. Listen to the prayer that Jesus Christ already made for you while he was still on this earth. Mwari akakunamatira newe kuti ucheneswe. Hazvifadzi here izvi varume? Hama yangu, zvinofadza izvi man, kuti Jesu akatinamatira. Listen to the prayer. Pana Johane chapter 17. Hallelujah. Glory to God. Johane chapter 17. Tiverenge ipapo, hama inodikanwa. John chapter 17. Glory to God. John chapter 17, dinotenda taswika. Verse 16 and 17.
hanzi panapa avazi venyika ava vakaberekwa kutsva ndijesu ari kunamata uyu ava vakaberekwa kutsva havazi venyika seni ndisiri wenyika. Verse 17, muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Haleluya. Hoyu munamato washe Jesu. Amen. Tinomutenda Ishe nokuti nesu hama dzinodikanwa takanamatirwa kuti tiitwe vatsvene muzvokwadi. Newe wakanamatirwa hama kuti uve mutsvene muzvokwadi. Haleluya. Tiitwe vatsvene muzvokwadi. Madhodha, ndishe ari kunamata uyu, ndi Jesu ari kunamata kuna baba vake vasingamunyimi zvaanokumbira. Mark that, underline that, take cognizance of this thing, kuti Mwari hanyimi Jesu chaanokumbira. Muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Haleluya. Wakanamatirwa hama. Saka uchitsvaka kucheneswa, ziva kuti Jesu already akatokunamatira so. Haleluya. Jesu anotoziva kuti iwe hausi wenyika, anotoziva kuti hausiri wenyika. Saka anoziva Jesu kuti waberekwa kutsva nokuti ndiye akakuberekwa kutsva. Asi ari kuti nhasi masikati kubvira iko zvino pfuurira mberi iwe usati wacheneswa, utsvake chinhano chechipiri chinonzi kucheneswa mwoyo. Na akatokunyengeterera nechekare. Veduwe, hedzi nyasha dzaMwari idzi takatonyengeterwa nechekare neanotida Jesu Kristu. Anoti panapa havazi venyika seni ndisiri wenyika. Can't you see, my brother? Don't you realize that you are classified together with the Lord? Umire kurutivi rwashe hama yangu, hausi wenyika iwe. Saka cheneswa zvino sezvataura shoko raMwari. Muvaite vatsvene muzvokwadi. Yes, kana shoko raMwari richikuchenesa, uchava wakachena muzvokwadi. Yes, you will be holy, you will be sanctified, you will be purified, made white, and set aside for God. Mudzi wechivi uchadzurwa. Hallelujah. Pave norugare man. Hallelujah. Rugare urwo shamwari. Uchanakirwa naro, uchafadzwa naro. Hallelujah. Moyo wako uchatonora kuti tono. Nyika inobuda mukati mako. Uve mwana wa Mwari. Hallelujah. Uve neukama na Mwari. Zita rashe ngaritendwe. This is wonderful. Ukama na Mwari. Udzoserwe umwari wakarasika pana Adamu. Hama yangu, awoni kuti nyasha dzaMwari idzi udzoserwe muchimiro icho chiya Mwari paidzika kuzoona Adamu nekuda kwechimiro chake Adamu, nokuti anga aine umwari. Saka kuti udzorerwe newe Mwari akushanyire, you must have this sanctification, you must have this work done in you. Ucheneswe moyo wako. Hallelujah. Ngatipfuurire mberi tizwe zvinoshamisa zviri pabasa rekucheneswa. Glory to God. Verenga iko zvino verse 20 and 21. Handinyengetereri ava bedzi, asi naivo vanotendavo kwandiri neshoko ravo. Glory to God. Kuti vose vave vamwe, seni Baba muri mandiri neni mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Amen. What a blessed way here we are told by our Lord Jesus kuti handinyengetereri ava vadzidzi vaya vanga akatarisana navo, hasi kunyengeterera ivo bedzi, ari kutonyengeterera neavo vachatenda kwaari nokuparidzwa kuchaitwa nevarume vaya vadzidzi. Zvino newe wakatendeuka uchiparidzirwa kutendeuka nokuponeswa neropa raJesu. Pawakatenda ipo paya newe wakapindawo muboka rakatonyengetererwa kuti naivo futi vaitwe vatsvene muzvokwadi, kuitira kuti tive vamwe. Glory to God. Tive vamwe. Vose vana vaMwari vave nemoyo mumwe, nokufunga kumwe, nokuita kumwe. Glory to God.
Utsvene unoshamisa unoita kuti vanhu vave vamwe, vasangane vanhu vechinhu chimwe chete munhashe wedu Jesu Kristu. Kana vatsvene vave vamwe, tinova mumwe futi naJesu Kristu. Uri kuona kuyanana kwezvinhu izvi. Haleluya. Tinova vamwe isu vana vevanhu taberekwa kusva tikacheneswa. Mwari vatichenesa vakatiita vatsvene muzokwadi. Tinova vamwe. Kana tava vamwe, Jesu Kristu futi wouya wova pamwe chete nesu tive vamwe nashe wedu Jesu. Tichibva ipapo Jesu futi mumwe chete naBaba. Glory to God. Wona kuyanana kwemhuri yaMwari. Hallelujah. Glory to God. Hama inodikanwa, you can't afford to live outside of this fellowship. You can't afford to live outside of this fellowship. This heavenly fellowship, this blessed fellowship. Oh, how sweet this communion is. Kana wakufamba na Mwari manje, wave kudyidzana navo. Munhu wave mumwe na Jesu, mwanakomana wa Mwari. Watova mumwe futi na Mwari Baba, zita rashe ngaritendwe. Haleluya. Hama inodikanwa, izvi zvinoitika kana ukapfuurira mberi utsvake chinhano chekucheneswa. Kucheneswa uku kunoita kuti urarame upenyu hutsvene. Glory to God. Wona kuti upenyu hutsvene hunokusvitsa papi. Ngatizarure pana Hebrews chapter 12. Hallelujah. Tione kuti nyaya yehutsvene inokusvitsa papi. Hebrews chapter 12 tiverenge pana verse 14. Haya mashoko anoshamisa. Tsvakai rugare navanhu vose nohutsvene. Amen. Nokuti kunze kwabwo hakuna munhu uchaona Ishe. Mashoko anoshamisa. Tsvakai rugare navanhu vose nohutsvene. Nokuti kunze kwabwo hakuna munhu uchaona Ishe. Unoona hama, kana usina hutsvene hauoni Ishe. Asi kana uino hutsvene, listen my brother, unopuwa tendero yokuona Mwari. Hallelujah. Unopuwa tendero yokuona Ishe. Yes, unopiwa mvumo yokuona Ishe. Zvinoshamisa izvi. Glory to God. Mwana ukomana wemunhu, utini wena. Munhu aive mbavha, chidhakwa, hure, tsotsi, chigebenga chaicho. Asi nokukanganirwa zvivi, wopfuurira mberi. Glory to God. Kana zita rake ranyorwa mubhuku youpenyu, wopfuurira mberi, wocheneswa zvino. Kana acheneswa, worarama upenyu hutsvene. Muroi uya acheneswa zvino, ova netendero rokuona Mwari. Hallelujah. Inyasha dzaMwari idzi. This is a wonderful, glorious promise that the Lord has made for whosoever will seek this second step of sanctification. Yes, ukachiwana chinhano ichi unova netendero yokuona Mwari. Hama yangu, zvinofadza kuti ugare panyika panapa urarame uchiziva kuti ndine tendero yokuona Mwari. It's possible. Zvinobvira izvozvo kuti mumwe nomumwe wakaberekwa naMwari ararame asingachadzi, nokuti mbeu yechitema iyi inenge yabva. Asi kana waberekwa naMwari, mbeu yaMwari inogara mauri. Hallelujah. Wobereka zvino zvibereko zvemweya. Chibereko chomweya chiya chakanyogwa muvaGalatia chapter 5. Unoziva mabasa akanaka ndiwo auchabereka zviri. Glory to God. Kana warurama hama yangu, ndipo paunowana tendero yokuti unoona Mwari. Hallelujah. Manje zvinzi panapa, tsvakai rugare nevanhu vose. Namba mumashoko, garai zvakanaka nevanhu vose nohutsvene. Hutsvene hunotsvakwa
Yes, vane tariro iyoyo yokunoona Mwari vanozvinatsa pamabasa ose aSatani. Vanonzvenga zvakaipa saJobho, vanochengeta nguo dzavo dzomweya dzakachena, havabati tsvina yenyika, havabati chitema chenyika, havabati zvipi nezvipi, nokuti chimwe nechimwe chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Simba rokukunda nyika vanaro, ropa raJesu riripo. Futi an additional thing futi ndeyokuti mudzi wechivi wakadzurwa mukati mavo. So chivi chinopinda papi ipapo. Glory to God. Izvi hama yangu zvinobvirira kuti munhu ararame panyika ave mutsvene achifamba panyika. Yes, it's possible. Enoki wakafamba naMwari akava mutsvene. Glory to God. Akafamba panyika iyo ino akava mutsvene. Mwari akatsamarara mutora nokuti anga ari mutsvene. Elijah wakava mutsvene, Mwari akamutora. Moses akava mutsvene, Mwari akamutora akaenda naye. Izvozvi vagere kuparadise. Unoti chiiwe utsvene hukama naMwari, unotosvika chaizvo pakunzwana naMwari, urarame pano panyika upenyu hwekudenga. Amen. Upenyu hwekudenga, iwe uchigara pano panyika, uchidya zvinhu zvepano panyika, uchigara mudzimba dzepano panyika, uine mukadzi wepano panyika, uchibereka vana sevanhu vose, newe uchiti baba kune mumwe munhu sevanhu vose, uchiti mai kuna mai vako, asi zita rako rakanyorwa mubhuku youpenyu uye wakacheneswa mumwoyo wako. Chinzwa, kana wakacheneswa une tendero yokuona Mwari. Glory to God. Tichawana zuva sekutaura kwerugwaro rwateverenga makuseni, hanzi Mwari tichamuratidzwa. Glory to God. Zuva racho riri kuuya, tichamuona Mwari watinoda, uyu Mwari watinoshumira tichichema misodzi so, tichamuona. Asi chinhano chinotisakisa kuti tisvike pakuona Mwari utsvene. Unofanira kucheneswa. Hanzi kunze kwabwo utsvene hakuna munhu uchaona Ishe. Kana usina kucheneswa, chinzwa ndiutaurire, hapana favor, haumuoni Ishe. Full stop. Kunze kwokucheneswa unofanira kucheneswa. Kuti uone Mwari unofanira kucheneswa. Hanzi kana usina kucheneswa, hapana munhu anotenderwa kuona Mwari. Hapana favor. Kuti magarisa too much mu eternal life, chimbouyai one day right muzoona mudongorera. Hapana izvozvo, you won't see God. Ndozvareva shoko raMwari. He says except uine utsvene ndipo paunokwanisa kuona Mwari. Manje hama inodikanwa, unoona kuti chinhano ichi chinokosha sei? Zvaunoshumira kudai uchivavarira kuti uone Mwari, hechi chinokuita kuti uone Mwari. Kucheneswa, uve wakachena mumwoyo. Hallelujah. Udzingiswe moyo wako naMwari. Glory to God. Uve wakachena, mudzi wechivi udzurwe mukati memoyo wako. Zita raShe ngaritendwe. It's a glorious experience. Izvi zvinoitwa neropa raJesu. Hallelujah. Iropa raJesu iri, nokuti iro chitema chaAdhamu ichi hachikanganirwi sezvivi zvako, asi chinonatswa neropa raJesu. Zita raShe ngaritendwe. Masikati ano ukazvipira so, basa racho rinoitwa izvezvi. Yes, nokuti kuti usvikirire pakucheneswa unofanira kuti uzvisvededze kuna Mwari. Ushingaire chaizvo, uzvisvededze kuna Mwari, uzvitsaure, ubude munyika, ubude muvashamwari, uregedze izvino zvozvo, uzviparadzire, uzviparadzanise nezvinhu zvose zvingakukanganisa pakutsvaka chinhano ichi. Shuwa hama inodikanwa, ndinokuvimbisa ini, ukazviita nemoyo wako wose, nhasi uno masikati ana unocheneswa moyo wako. Jesu aripo, ropa rake riripo, zita raShe ngaritendwe. Hei nzira hama yaunotaurwa nemoyo waMwari kuti unofanira kuita. Glory to God. VaHebheru chapter 13 verse 12. Hallelujah. VaHebheru 13 verse 12. Glory to God. VaHebheru chapter 13 verse 12. Amen. Hallelujah. Saka naiye Jesuwo wakatambudzika kunze kwesuo
kuti aite vanhu vose vatsvene neropa rake. Glory to God. Verse 13. Naizvozvo ngatibudire kwaari kunze kwemisasa, titakure kunyadziswa kwake. Amen. Hama yangu, inzwa zviri panapa. Uri kuona kuti denga riri ready so. Jesu akatozviita. In fact, atori ready so. Nokuti he has done everything to make it possible for you to be sanctified now. Verenga verse 12 futi. Saka, naiye Jesuwo wakatambudzika kunze kwesuwo kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Jesu akatambudzika kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. This has already been done. Ibasa rakatoitwa hama. Jesu akatotambudzika so kuti aite vanhu vave vatsvene. Hallelujah. Saka iwe unotsvaka utsvene, Jesu atokutamburira. Akatokutamburira, akatozviita. Jesu basa racho rakatoitwa rekutambura, akatotambudzika. Zvinonzi zvakaitirwa kuti aite vanhu vave vatsvene. Au, hama yangu, Jesu akatozviita. Kwasara iwe manje. Tora chinano. Glory to God. Tora chinano. Swedera man. Shingaira hama. Usava simbe. Shingaira. Furira mberi. Nanavira izozo. Ya. Utaure man nemoyo wako uti ndinoda ichi. Mwari uchakunyara. Ari kutodzwa so miko dzauri kupika mukati memoyo wako. Mashoko iwayo auri kutaura uchiti unoda kucheneswa. Chidzwa ndi kutaura. Mwari ari kukunzwa. Anokuona Mwari. Yes my brother, yes my sister. Tora chinano. Hallelujah. Unosangana nenyasha dzaMwari. Mwari unokuchenesa. Hechi chinano chaunofanira kutora. Pana verse 13. Naizvozvo ngatibudire kwaari kunze kwemisasa, titakure kunyadziswa kwake. Uyabona ke manje zvanzi tose panapa vanoda kucheneswa madhodha. Newe hama yangu wakacheneswa, une mavaravara, nguo dzako dzasviba, zvasvibiswa nenyika. Hanzi munhu wese manje ngatibudire kwaari kunze kwemisasa uko. Yes, Jesu Kristu akatimirira ikoko paCalvary. Glory to God. Ropa raJesu rakakumirira paCalvary. Amen. Kushambidzwa kwako kwakatokumirira iko zvino. Denga rakazvigadzirira so. Denga riri ready kukushambidza izvozvo. Denga ringakushambidza neropa raJesu. Iko zvino. Asi iwe shamwari, Jesu hazouyi kwauri. Anoda iwe. Budira kwaari. Let's go brother. Let's go. Stand up. Simuka. Hande kuna Jesu. Glory to God. Simuka uyende. Ngatibudire kunze kwaari. Kana tasvika kwaari, already the blood has been shed. Amen. Kuti aite vanhu vave vatsvene. Glory to God. Ropa riripo already. Amen. Hallelujah. Iwe uri kutobuda, uchibudira kunze kwaari ikoko, muchasangana nasi. Hallelujah. Glory to God. Acharega kubuda, hasangani naye. Jesu ari kunze kwemisasa, akatambudzika kunze kwemisasa. Nesu ngatibudire kwaari ikoko. Yes, vanobudira kwaari nasi vachawana shambidzo nasi. Hallelujah. Vachashambidzwa neropa raJesu. Newe hama yangu ungawana nasi kucheneswa, kushambidzwa. Unamate uti Ishe, torai moyo wangu munyike muropa, ndishambidzei mambo, ndichene sechando samadzudzo. Glory to God. Ungava munamato wako hama, ungava munamato wako iwe mutendi, iwe wotova nemakore 2 3 waberekwa kutsa ukacheneswa. Terera my brother, today is a day that God is affording you to come and have another cleansing. Glory to God. Uye uzoshambidza nguo dzako muropa regayani. Glory to God. Wakamboswedera here kuna Jesu, unoda here kunatswa, simuka ubudire kwaari kunze kwemisasa. Unoda kuva wakachena here,
simuka ubudire kwaari kunze kwemisasa. Glory to God. Ndiko kuna Jesu akatimirira kuti atinatse neropa rake. Iko zvino izvi tichitaura kudai, Jesu akamirira varume, akamirira vakadzi, akamirira majaya nevasikana vachasimuka iko zvino, vari kutosimuka iko zvino nekutenda. Haleluya. Vachinanga ropa riya rinonatsa, pashayike hana kana kuti pashayike chitema muupenyu hwemunhu. Rikakunatsa ropa raJesu, chitema chinoenda. Rikakunatsa ropa raJesu, uchava wakachena. Nhasi maneno anaya, iko zvino izvi Mwari akatarisira kuti vanhu vose vasimuke. Hallelujah. Vose vanzwa shoko irori, vose chinzwa according to heavenly way of doing things. Iko zvino izvi munhu wese haafaniri kunge agere pasi, agere panzvimbo yaanga ari shumiro ichitanga. Unofanira kuti nemweya watosimuka, glory to God, wabudira kunze kumusasa kwaari ikoko kunze kwemisasa. Ndiko kune ropa raJesu rakafira kuti vanhu avaite vatsvene neropa rake. Unoda kuva mutsvene? Anditi njo munamato wako ndizvo zvaunochema, Mwari handizivi kuti ndoitei kuti ndive mutsvene. Budira kunze kwemisasa, budira kwaari kunze kwemisasa kuti unatswe. Ndiko kwaakafira akaparadza ropa rake kuti avaite vatsvene. Yes, zvinoitwa nhasi. Chibuda nhasi, budira kunze kwemisasa, which means siya mabasa ose, siya zvose, siya nyika nezvinhu zvayo, regedza nyika ichienda kwainoenda, siyana nayo iwe, asi budira kunze. Glory to God. Budira kunze kwaari, budira kunze kwemisasa kwaari, ikoko kwaari. Asi iye oga akangomira chete, pane ropa raJesu Kristu rinovaita vatsvene vose vanoswedera kwaari. Mwari ngakuropafadze hama yangu. Nzira, glory to God, yekuwana ukama naMwari inzira yokucheneswa. Chinano chechipiri munhu anochiwana kana aberekwa kutsva. Zita raShe ngaritendwe. Yave nguva yekubuda iko zvino. Budira kunze kwemusasa kwaari, uwane kucheneswa kwemoyo wako. Budira kunze kwemusasa, moyo wako unatswe neropa raJesu. Haleluya. Tikapedza munamato mupfupi uyu, itogwadama pana Jesu ipapo, utaure naye anatse moyo wako, ushaye chimwe chinhu chaungapomerwa nacho. Glory to God. Tinokutendai Baba neropa raJesu. Nokufa kwake Jesu kunze kwemisasa Baba, kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Tarisai mhuri yose Baba iri kusimuka kuuya kwamuri Ishe Jesu. Natsai Baba, tinatsei neropa renyu Jesu. Vasina kucheneswa muvachenese nhasi masikati. Ishe wangu, vanoda kunatswa nguvo dzavo, chiitaisa izvozvo masikati ano Baba. Shandai Jehovha, tishambidzei neropa renyu. Torai moyo yedu munyike muropa renyu Jesu. Mutishambidze Baba, tinake tive vakachena Baba neropa raJesu. Tatenda Baba, tambanudzai ruoko rwenyu mubate mabasa makuru pakati pedu. Zita renyu ngarirumbidzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ngatinamatei. Kana usina kucheneswa, chinzwa ndiutaurire, hapana favor, haumuoni Ishe. Full stop. Jesu Kristu akatimirira ikoko paCalvary. Glory to God. Na uchida kunoona Mwari chete, unofanira kudzurwa mudzi uyu wechitema, kucheneswa. Kana uino utsvene, listen my brother, piwa mvumo yokuona Ishe. Kushambidzwa kwako kwakatokumirira iko zvino. Kunze kwabwo utsvene, hakuna munhu uchaona Ishe. Asi iwe shamwari, Jesu hazouyi kwauri, anoda iwe. Budira kwaari. Let's go brother. Yes, vanobudira kwaari nasi vachawana shambidzo nasi. Tunatswe, ndiko kwaakafira akaparadza ropa rake kuti avaite vatsvene. Yes, zvinoitwa nasi. Chibuda nasi, budira kunze kwemisasa. Simuka, ubudire kwaari kunze kwemisasa.